Madoka Chirema Buja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rochi22 mumwedzi uno waiye kubvumbi. Mutungamiriri wenyika yeBotswana Duma Boko aripo nyasi hanga ari kutenderera atenderedziwa kuenda kumarinda wamagamba oZANU-PF kuHeroes Acre. Akabvayo akaendesiwa kwai kumuziyamu kuya kwai kozvondo dzorusununguko ikweyo anga arikopo kare. Wapedza kwakuzoendesiwa kuJakamu wasainirana mhanduwe zvibvumirano zvakati wande wande zvinosanganisira kwaino Zimbabwe tawati tikuda kuti tisenzese zvitupa tisiyane nezvokusenzesa mapasipoti kupinda munyika dzedu tichiita usavhira hwakanaka. Hino kuti zvichatotekewa chere zvichatambiriwa kachere kana kuti zvichadini, nokuti gore rapfuura pazvakamboreketeka kuchina iyeka uyu Masisi wamirira rudare reparamende wekuBotswana mai wakaita kung'ara mhando yekuramba kundongwa kuti Zimbabwe wakati kwete tozvidaba izvozvo. Kuno hwendo huno kuti zvichatekera sei tikai tirambe takazviringa kuona kuti zvichaperera papi. Tinenge tichinyepana kana zvakiitika. Kwaino Newsday Chabangu hagotoreketa kutoti aiwa nhau iripo dauro kuti timise sarudzo kusvika gore ra2035. Panobva pakunyepa imhando yekutoti kuchinjiwa kudaita bumbiro romutemo kwakaita kunyangaritsa kusvino chaiko, nokutoti kunobva kwaenderera mberi kupfuura gore ra2030 riri kureketiwa nezvaro. Tinotoenda mberi 35 achisvika tinenge takuenda pokare ku40, 40 achisvika tichienda ku50, 50 achisvika kana ku100 tinosvika wachindoita maitiro awo iwayo. Rekai tiringe kuona kuti zvichaperera papi, toramba takaringa. Herald ragoburika mhando imi rakaita kunyora nemanzwi makuru kwaiya wanhu vakutenga peturu nomazigi imi apachazonakidza kunyora kwavo bvowareka kunyora kureketa kuti ndopapi pari kutengesiwa peturu nomazigi paribe mhanduwe. Munhu wese ari kutopatsvaka pari kutengesiwa peturu nomazigi kunopawana kupi paribe mhanduwe. Zvinova zvandokunyepai kutoti zigi racho riri kureketiwa nezvaro kana iwo waridzwa waro vanoridaba pakanyangarawo kumana. Nyasi uno ziyambi anyadzisa fani agotiza mhanduwe paanga aendewa naMadhuku, Profesa Haravmo Madhuku wachida kuti ngatiitei tirekete nhau iyo yokuchinjiwa kwebumbiro romutemo yamuda kuita iyi kuZITF pachena pano wanhu. Aramba akati aiwa ndikuuya baikweyo apa wakaona kuzvirova matundu ndikwawanenge wari kuita, wanenge wari kuzviita kunge ndo wanoziva fani. Apa wazowana shangwiti dzomutemo zvava zvanetsa. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi izvozvi. Sydney Moyo anoita zvokumhanya mhanyo yakarepa agototi aiwa kwainini toda kutomhanya kuenda kwaMutare ndega kuitira kuti ndirinyepe wanhu nyaya yekuti zvinodhaka ngawasiyane nazvo. Rekai tione kuti achaita mazuva mangani mhanduwe achiita kumhanyako. Ticharamba takaringa kuti anenge achiperera papi. Kanzuru yokumaruwa yokumanyame Manyama Rural District Council pachirungu aiwa yaita tuzvino iri kureketa kuti takutopedza nyaya dzokuti tiende padandemutande nezvese zvatinoita zvinge zviripo padandemutande. Kwaitakaisa zviuru 440 noribodzi $491,000 pachirungu pachirongwa ichochi zvokutoti haiwa panopera gore rino zvinenge zvapera zvanaka wanhu vakukwanisa kuti boya padandemutande zvakanaka. Ndipo unotoona kuti kumabuja kweduno hino mhandiwe kuti sei tisingaitewo izvozvo. Apa mugoona ndisi wanhu vatori wanhu vasvinu vanokona kunge vachiita zvese kuziva kuti padandemutande papa ndo pane upenyu. Kuno aiwaba wari kuda kugara wakaita kuwika zvinhu idi zvakaita kunyangaridza. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagotiwo Tawanda Zange ana makore 34 azobuditsiwa nyasi. Anga akapfigirwa achinzi akatuka munangarwa. Tiri kutenda kuti azobuditsiwa. Apa muringe kuona
ngwao kayeyo ZANU-PF ngwao apana makore wese iwaya achindonziwo chidiki zvechibato ichi ndikai tirambe takaringa zvedu kuona manduwe kuti zvinosvika papi. Apa kwai kuno bhazi rokuZimbabwe rapinda pokare kuMakadho kuLimpopo. Manduwe mweya uripo paye unenge utoita kuvhiringidza chaiko zvakaita kuoma. Apa unenge uchida vanhu vokuZimbabwe kunyanya pano nyaya idinayawe dai yavo wapindira ikaiti kuona manhamba wavanhu afa chaiwo ari bekuzikana kuti wangani kana kuti zvatekaira sei. Ticharamba tichiringa zvedu tinenge tichinyepana kana pane zvimwe zvaburika. Kwai kunzvimbo yeBeitbridge kwaita chimvura matombo manduwe chaita kunaya kurikita chaiko kusvinu zvekutoti vanhu mimwe midziyo yaparadziwa paye. Idi zvakaita kuoma wakomana. Tikundoshuvira kuti zvireke kugopfaka zvakawanda kani zvireke kugoramba zvinyangarama. Apa izvezvi nyasi uno mutambo webhora Scotland noDynamos dzaita 0-0. Highlanders yazowina nyasi notutatu kukabodzi payatamba noChicken Inn. Apa ZPC Kariba anobulawa Chiefs kabodzi. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese kureketa kuno muSouth Africa. Bazi rinoringa nezvinoitika muSouth Africa wagoburika wakati kureketa totekera zvekureketiwa nevanhu kuti kwai vanhu vokuLesotho wakutoda unzo wapinde nezvitupa basi. Kwai zviripo baizvozvo. Rekai tizvione. Apa mutungamiri wenyika yeSouth Africa anga ariko kuLesotho wachivhura zambuko refu manduwe reinonzi Senqu Bridge kuLesotho. Kuramba tichitenda ipapo tichiti makurokoto wabi edu. Kwai muSouth Africa pokare hurumende weZambia yaenda kotora mutumbi waEdgar Lungu ikati ichiti pai mutumbi uya tiende nawo kumba nokuti mhuri yekwache wakareka kaagoendesa mapepa kumataro dzemhosva wakasiya zvakadando. Kuno peno kwakubvuma kwavanhu vakuru kuti vanoreka kuzoreketa kuti aiwa tatadza apa. Asi aiwa rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvichaitika rini kana kuti achaiwa rini taziva tandonyepiwa basi izvozvo. Anonzi Fanny Nkosi ari mupurisa anyimiwa bhero ipapa payanokona kuburika akaenda kovhiringidza nevanhu vari kuferefeta nyaya dzache dzouori nechimanja mubudu. Apawo mavhidhiyo ari kuramba achiburika mhando yevanhu wechizuru wachivhiringidza vanhu vatema wariko kuDurban ikweyo. Unobva waita kuona nayawe kuti pakaita kunyangariwa dai wareka kudando. Apawo National Consumer Commission kuSouth Africa wagototi vanhu vakubvumiwa kuti warambe kuti ndinoda kugofonerwa nemakambani anenge achitengesa zvakawanda. Tikati makuona ipapo tikatirambe takaringa. Nyika yeKenya yagoti yakuvhura kuti wananyamari wauye nemabhirioni 62 kuti wagoite zvekuchera zvicheriwa zvisingawanike pese munyika. Toramba tichiringa kuona kwazvinoperera. Kwai China neAmerica dzakaita kurumana mhanduwe ipapo wari kuda wese. Tikai tirambe takaringa. Rwanda yagoti taboya oiri zvarakaitawo Zimbabwe zviya taboya oiri. Kwai noRwanda taboya oiri. Imi pano nyaya apa rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kwai oiri iri mudhamu roKivu. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nepi. Iran yagototi wakomana gorekai tijairira zvamuri kuramba muchiita izvozvo tikazvibata manje ano tinondocheka tambo dzodande mutande dzese dziri pasi dziri kupfuura nomukana koHormuz. Rekai tione mhanduwe kuti zvinosvika papi izvi. Ticharamba takazviringa zvedu tichindonyepana tiri ipapo kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe onawo.